murume uri kushupa umbai kuti asi bara mwana ana 5 mwana wangu wekutanga hard life ndakamubarire mumagarden waswa ndiri kumabanana kudodai kuna mwana wabuda uyo shupa yaputsika uyo ndobva ndaende korume ambirika ukodi nemazino uyo ndandiri gandanga Infection zvayo ba. Infection zvayo. Nambira mwari unochengeta. Unochengeta anhu ake. Ndaiti wechipiri ndikabara nhasi mangwana kumusika. Kana kuti ndichipe zobara kwati inomusika. Awu waendo purudza waiti akapurudza nhasi mangwana wangu chigaro. Kumusika. Akomana. Yaizani dzokutamba nazo. Aiwe. Ini ndakachende kuti ndiri mubhazi ramune juri. Kwakuti chupa vaende kuti pakaka. Kuti mumburumburu mubhazi. Ngekapiko ke. Anu kwaku. Ngekapi. Conrad. Anu kwaku. Anu kwakujorera. Yakajorera kujorwa shupa kujorwa. Akabve mumabhazi. Conrad akabve mumabhazi. Wazombondireketera nayo ndoko zvakatangira. Matwinzi makadini. Takatsvikinyo umwe musoro. Takataura. Nanya. Maikura kwaro wembama ngemanesi. Ndakatsvikinyo. Ndakakama wakutanga wakabude zvakanaka. Wechipiri. Ndadai pakazi breathe in out breathe by breathe. Ndechobva ndadoko. Mama dokura. Ndadoko mama dokauraya. Andizombokataura isecret. Andizombokataura kuti soro yakudai ndini. Wangu wekupedzisira. Manesi epao ninapo. Api. Epama. Achataura masika. Kukangana chigero mudumbu. Iwewe asi iwe wakabudisa ega wakabudisa ega chigero ndakabudisa ndega chigero zvakaitika muswa cho ndichipusha kudai ndandarwadziwa uyu munyatso sabara hebo ndotisungisa mapurisa mirandi dzika kotora mani ndakarume